Alright, saka nyaya muri kukanira kuti waita varume vairi pahadzi imwe chete ndo pakunetsa baba kakuweka Alright, inini nyaya yangu inoda kuti tidaiso. Inini ndinoda kubatsirana newe. Asi mabatsirana ndoda kuita newe manje. Wonaka aka wakapiwa kari kadiki. Karoorwa. Izvozvo wakukana nemurume. Handizvoba mbocho iri pane uyu newe maita wangani 2 murukanina hadzi 1 handizvoba izvozvo wada kuti upiwe futi kamwe kamwana kaduku ndizvo kakakura futi kweni nandafunga kuti nditaura hangu nawo wanyatse kukuripa wonyatsa kubvumawo mhosva yawo iwe wotaura shungu yani yako uye nezvawakatadzirwa iwewe togara pasi inini ndirisawira wona kutu anoripa mekuru wauya zvakanaka ngatiti baba auraya mwana handizvoba anotoripa mwana wake nekuti chinotonga paari mweya unenge uri ipapo kana inini ndikauraya mwana wangu nhasi tomutema nedema anotondimukira kuti baba ndanda kuraramawo pasi pezuva handizvoba asi makandiuraya notobvisawo ng'ombe 7 8 ndomupa mwana wangu iye atambira pfuma yake ozoronga hake mbudzi ipai uyu iwe ipai kana ada kusimudza zita rake nhingi chisimudza zita rangu mweya wako wozorora inini chiteererawo inini shamwari yangu inini hamuda kuita ushamwari newe asi ushamwari hwangu ngehwekuti wona shamwari ndinozviziva kuti atadzirwa anotsamwa uye atadzirwa anogumbuka handisi kuramba sawira wangu ndinokumbira ruregerero ipapo nezvakaitwa nematsotsi aya mweya wemunhu wakangooma kuparara kwawo kunyange paukama kana kuti pamutorwa chinonzi mweya wemunhu chinorwadza ine ndikukumbira hangu ruregerero ine dakuwirirana newe nyada kuwirirana newe ndeyekuti ava handina basa nawo baba asi ninononyatsa ndodza chokwadi chako kuti shamwari kuona apa neapa wandipa mubvunzo wandanzwa wekuti paukama tinoripana here mubvunzo muhombe wawandipa iwoyo handizvoba vandakupindura kuti tinoripana handizvoba saka inini chanini ndikunyatsa kuda haisi mhosvaba ninonzi John ndakaitwa so nanhingi handizvoba nyaya yangu yakadai izvozvo ukaona kana dai ukauya mamama nyaya dzine imimi mukati mama anopusa so unobvi ngadziuye kwatiri isisu ini chandienda kuda kukubatsira shamwari kana pane pausina simba towedzera moto handizvoba wosimba urowana nemhando kusvika chokwadi chabuda pachena obva waripwawo ozorora izvozvizoona pamutumbi uyu mashungurudzire waita murume wacho anenge akusatomuda kana dai ukazonzi wabva ipapapo anenge akungotya kuti chezuro chiya pamwe chadzoka hapazosununguki asi kana watombobuda pachena kuti utaure so ndinotenda zawira wangu tinenge takutaurirana tobatsirana pakashata here ipapo zawira
ndiri kuzviziva kuti iwo wari kushora wachiti mhanyepo, wari kushora wachiti haiwawo ngezvekunyepera kana ngezvekumba kwemukadzi. Ndizvo zvinoita kana paita nyaya dzakadaro izvi. Umwe naumwe anomhanya kuti indakachena indakanaka yozoti yazvimbira manje ozona umwe ati uringa patsi. Mimi mune mwana wamakambodaidza here private anga ine problem kana kuti anga ane matambudziko? Handina mwana ndakadaidza ngene dambudziko. Iyeyu ndiye mwana wandakadaidza kuti aone baba wedu isusu semwana anga asingagari hake pamwana wangu. Iyeyu baba wedu muna 2017 apa manyana. Baba anga ari mupenyu kana kuti anga afa kana kuti anga buda kasi? Baba anga ari mupenyu but munhu anga asitoka arwara hake. Mwana uyu anga asati ambomudini ambomuna pamatidaidza kuti muzukuru uya kunoone sekuru. Alright, wari kupindura kuti mutumbi wakagarira kuti akaudaidza kuti uone sekuru. Wakara kuti wamudaidza wangu wangogara kumashure. Ona nyaya iri muno yakunetsa ndeyekuti muno mune ngozi irimo kuti yakabva pananenge yakuita saka zvinotoisa kunaka kuti isashungurudze ingonyarare yakadaro. Aya akabvuma akati mira ndikupeita mudana chimwana wakachidaidza sei wasinga kudaidza wamwe wesawo ndopane nyaya yangu. Ndakupa wamwe mukana sandindikandiri yangu. Makatowanda muri baba naisawe muri wangani? Arautauro asi alright, iwe chimbotaurira kwenini basi awana basa risazvuzvuzwa baba. Iwewe uda uri pani kana ndikakupa munhu nhasi alright, munhu uya but anda uziva kuti ndapiwa John ndapiwa Peter munhu tomuona handizvova asi tozoda ubani kuti ndizodzivizve anenge ari mukadzi wako ndiwe wani? Uri muMozambique here? Uri Agushito here? Uri Mubarwe here? Uri Peter here? Uri Johannes here? Uri Thompson here? Uri wani? Ani? Ndapanzwa ndineti babate chipatsvane tsvai tinomafungura kusvikira pabuda mbambaira ndazvinzwa sahwira. Alright, uri muzukuru mumusha wabva wachengetwa mumusha zvaitika zvadini? Ngaingotenderere sematenderere aingoita hazina kutanga pana uyu. Ngaingotenderere kusvika tisati changopera chingoita so ngaingotenderere sezvinenge zvingoita handiti ndakuzova nekuti chiri pana muntu anoyokozi aiwa kwete ndaramba ndozvandikupikisana nawo ndatenda waungani apa ngechideke ndikukada enge ndikukaziwa pandoda kuenda wachatadza kurara wachatadzawo kudya. aiwa ndainzwa shamwari yangu ini ndauda kuwirirana newe iwe ndiwe shamwari yangu hangu
ndauda kukumbira kuti tabvuma mhosva. Inini ava ndauda kutaura nawo ava handizvoba kuti nyangwe zvakaoma satani gwara takadii daubvuma mhosva mauri kuti shungu dzako dzidini dzidzikire. Dzinotodzikira kana ndoda kuchironga manje nawo kuti tiite dhiri shamwari handizvoba nditaure nevanhu ava kuti tipinde mumusha handizvoba ndikuti tikati ngaunganika munoungana kupi wakaungana mumusha manje tobva tabva tatamba chinyi handizvere diite dhiri redu titsvage kuti tinokupa upi tidini tiri panyi tiri mumba handizvo here shamwari maonera kweminyaya yekubudirwa yakatanga pane uyo pakuona natete wakuru mberi satingotanga kuzviona ipapo asi kana tisingazivawo zvemberi ameno mukoma nyaya iyi maonero ndiri kuita inobuda pachena. Inini chinhu chinotaura kazhinji tikawana nguva chinobuda pachena, asi kuti tidzime mwoto toda kubvuma mhosva handizvoba nekuti zvimwe zvacho ujaha hwababa handigoni kuupupurira. Inini hanzva dzamupupuriri baujaha hwamukoma dzawakatamba musosberi bulawayo kwekwe wetseiwa kuzombarisana kuwa matsotsi aya anotamba dzisidzisangoma mune zvakawanda zvinoitika. Asi chanoda ndikuudze kana mweya wengozi wakuuya unouya nematricks ese chibatapo chibata icho chibata icho chibata icho pave pamunozoona isusu takuti taakupepeta tinotamba nawo totaura nawo totsikinyana kusvikira oiri yadudza kuti iyi oiri tinopisana nemubvunzo tichimupa kana mamwe masvikiro zvichitambudzana kusvikirawo tinonzi ndandirumba kutendererai mina henyu nonzi Moses aiwache muzi uyu hunde ndakatombobva nevamwe wakabva neni muzimbabwe kuenda kumozambique kandiri mumozambique kiti takumozambique kugomo rataurwa mweya uyako oipoi wakatanga kuti chiremba kuti chipetekati no basa rezvinhu izvo varume haridi pamaitire enyu rinoda kuteedza chichatipa gwara. Ndakabva kumozambique wachinituka unozoona sei tawaisa mari dzose dzechirungu anochigona fani awa ndibva ndande muromo wangu kuuya takrosa bhodha tapinda muzimbabwe handiti mweya uya waendera kuti auombera bva waramba wabuda tapinda muzimbabwe ndokrosa bhodha pamutare paya tugu wabuda mweya uya ewozve kanzi good ndada kuti mupare mhosva matoka uyu haana chii haana mhosva 1 2 mamorwadziwa kundienda kuenda kubuda kumozambique ndo marwadzirwo ndakaitwa muchindicheka nonzi ningi nobva kutanda pakati hambai deredede bwendo richisapoma pacho kuti andochiwabvunza 1 by 1 manitukiri haisi mhosva yedu mhosva ichimweya ichi very sorry wakazobva 2000 wakutadzwa nengozi yafa saka inodai yodai pamwe yodai saka zvinoda izvi hazvidi hasha hazvidi dzungu hazvidi kusarira maningi hazvidi nharo papa chinji kutsvaga nharo yako iyoyo kuti richitouraya chinogona kupromisa ipapa patichikakarisana wapatourayirwa munhu saka chinoda kuhwarara ndosaka muchiona inini ndinoita kunyengerera ndodzoka mumashure ndomutungamidza pamberi de nyaya yobuda pai pachena saka imimi zvandoda kuti muite munoda kurwara mutsvage $5 nokwana tibvume mhosva iyi tisu tiri kukumbira sahwira uye titaure tese kopi ba tochitangira papi ipapo tichienda mberi. Asi pane mubvunzo wanda kukubvunza
mimi mumusha menyu mune wazukuru here wamakarera vasiri vemumusha menyu pamuchiwapa masenemu enyu? tine muzukuru wani asi wakazoroorwa baba wacho akauya akazotoenda mumusha kwakaroorwa abva atoenda. Tine muzukuru yawas, tine muzukuru akanga ari muzukuru wedu wakambopiwa zita redu akaenda kumusha kwake akatoita mhuri yake. Nanhasi dzinza rake riripo, ndio muzukuru wakachengetwa mumusha. Muzukuru mukuru ndio wazukuru wandokuziva. Panaona baba wenyu, ona baba wenyu wenyakubara imini ulikuwa ni nyaya hii yabata papi mapaona here pabatira nyaya hii pauya kunoona baba kana paitwa program ya baba uyu semwana anogona kunga anga achiita nepfungwa yekuti ndiri kutora mwana kuti aone baba, asi anoziva zviri muninga kana kuti zviri mubhachi ndiakapfeka bhachi. Baba auziva kuti tine nyaya yakati runetsaenda pamusoro kanopiwa 5 cents kana $2 kana ndakuona mwanangu 2 minutes chomwati garapa ndiye mukadzoma ima mugone kuzviona because zvimwe zvacho zvinoitwa private and secret especially kuwamanyika mubarwe arina wabarwe mungona nyaya yakadai somubarwe anetsubvuma bai 2 minutes ewa andaizvidaba zvati wamanyika wanoshupa nauya kubudirwa hapana kumbobudirwa muchameni atizozivi kana paine wakabudirwa kumberi isisitiri wadoko pakakunda haisi atizozivi. imimi panapa mauya muri imba 1 ndizvoka ndivanoi munhu wani kuwana yamuningina imba yamuningina wamudhara kana yamukomana wamudhara vana baba edu vangomboti kuti yababa muningi yacho iri yababa mukuru mimi muri wababa muningi kuwababa mukuru wari wakangobara mukomana wani baba mukuru ariko kumba kwakeko kwatakabva isisi tichivasiya kwamuriwo wekubvumbo ndokuna mukoma wedu mwana baba mukuru. Iye manje nyaya dzechivanhu hatichafambidzani nekuti yakuti akupinda postori yapostori kutiza hapana munhu akuenda kupostori nemaduba musambonyeperweba pungwe tunetsaona mutiro mugomo kutiza nidi kumbotiza airforce izvi zvinochupaimaini orainda zvinji regai ndichamboti batsire wani mukatu sawira inini nyaya yangu da kuti vanhu wakupe muteto yekubvuma umboderedze shungu mbichani toronga kuti toita sei. Uraya wani isombotaura voisi ribude zvakanaka unoikaizvira uda kumbouraya wani hamuna here mwana akamborwara pamwe akabva kumurume akadzoka akazobatsirwa akazodzoka Alright, aiwa wandipindura. Hanzi uyu akamborwara akadzokera kuyamusha akazodzoka kumurumi. Asi handina kurwara marwarire arikuita. Kuti. Hapana here akamborwara. Alright. Woi munorwara marwarire aya. zvasiyana Asi makambodzosera kumba kwenyu. Mukadzomubatsirwa muri kumba kwenyu. Kuti vamazonge mudzokere. Alright. Zvazvinoita zvinodai. Dambudziko rinouya nepakasiyana.
munoona mukaona urwere hwabva kumukwasha uchinzi ngaudzoke kwaana Tezvara, ona Tezvara rapisai mwana wenyu warapisa shuwa pamaita nyangwe kubvunzawo wana mai wamwe watorwawo kana wanani kana kubvunzawo uyu akanyarara ndimbozivi kuti ngewepi panenge paine nyaya yaratidza kuti uko kune nyaya andizvo nyaya yakarwara pamuri yamakagadzirisa irwadza handizikona wanikomana kugona kupindura because handizozvinzwisisa kuti ndairwara sei wataidhiti ndakasikunama kachirungu kamaisa mazuwano ndakanamata mina but pamainamata pane chamaidzinga chatiri kukunetsa icho iye yanga wamamurutuka iye uyo ndiye da kutaura naye manje ndiye da kuziva iyo baba pakauya mwana kumba achinetswa nezvaimunetsa ndimi wanyakutumbura muchiti Jesu adzokera kumba angarwara nei apati hamutadzimbodzwaka nyangwe kanzi imi dai mamuri kuMalawi uyari ari paumba uyari ari paumba tingatadzonzwisa kuti tete wedu ari kudzokera kumba ari kurwara ari kunzwa mudumbu ari kutaura kana kuti ari kudai aiwa mwaundi wanda tutsi watanga what happens pamwana uyu aita semwana waingoita kunga aridza kamhere ungaona chinhu ndo mazwina ndikaita tatiriwo kuchikoro kubhodhi tamanekitsokisi achibva atakurwa namai kuenda kubhokwe kwamuyambi weanglikeni uya uyu otosiwa kumisheni kwanga kuinawo namuyambi nana baba Chimhungwe amwa chachata kuti ngemazita ba asi dambokubvunzawo ndo zvatakaona pamwana uyu musoro vanyara zvino urwere hwakadari tingahuti hinyi titi igwirikwiti imarariya mwana ngondotanga kuona munhu kuti icho yowe apuriona kuti nyaya iri pamheneri ndamokutaura chekuru chirivunzwa asi pakarwara uyu kwakangova kurwara kwakusina dzimwe tsanangudzo dzakubuda ya chinoita chinhu mudhara kana chabata pamwana uyu chinouya chine masymptoms achinoita handiti munonzwa kuti iye wacho arikutadza kukutaurirai kuti chirwere chandani tirwara nacho chinonzi chii nhasi mukarwara nemudumbu ndikaubvunza kuti murwara nemundodzotereri nanemudumbu saka kana anga utadza kutaura kuti chirwere chake chii zvirikutaura kuti mundotanga rupenge shimeni no ende mimi makatakura maenda kumbundizika amaenda kudzingisa ko handizvo ende yarotopupura kuti ndakanamata nhasa kutonamata so izvo zvatori mugiya so neminamato iripo ari kutopisa so because nyaya iyi anoiziva automatically ende akati teretere inoita sei inomunanza so she is defending herself. This is mwanasikana saka nyaya iri romwe here pamuri wabvuyi futi wangokudzwa mukristo usanete inzwa ndirozi yako inini ndoda kuti musunungulo ndinokuda kubvunzawo seko kuti maitikire ari kuita pamwana uyu tatoda kukumirirai kwataita kuti zvichipatsanure mutibatsire kuti zvinyatsopatsanura kuti ndakaurayiwa nani mataura that point yes kuti zvinhu zvedu zvitijekere nekuti zita riri kutaurwa pasinzi ina was born 1977 zita rekuti Peter and kubvawo ndichikura handinomboridzwa kuti pane munhu akashanda pamabeda ine Peter hawa don't worry about apo kunga musakustiresei bouko kwemimi murumhanya wada kubura sadza ramboipere harisati arora ibva basaka wai nini muda kumhanya uribura kuti muone kuibva kwaroka kuritsetsedza handizvoba tuuni tumvura tutsotso mukamoto kamani muimbo kudubura muridi muipedza mimbodini futi kuti nyaya dzibude pai shungu yaunayo iri right and ava dai vaitawo shungu ipi iyoyo but ngavasaite utsotsi
wanzwa mweya uyu wataura ndiwo wazotanga kudura apa kuti hapana here mwana akamborwara akadzokera kuya mukati memusha. But pandabvunza kutanga kuti hatizozviziva basi. Anyway, but chokwadi chiripo chanoda kuti ndikutaurire tete in front of vabereki vako. Mukaona mhepo yakudai isaini yekuti midzimu yenyu yaita guilty. But onai izvozvi tiri pamambo pana ine muruchema kuti ngaibve atiparurire tipedze dai. Wana baba wako wanangana mteto wawaisa izvozvi nguva yangu kutopera wabvunza kuti waiseya. Ndakutovabatsiridza nyaya yavo, ndakutovataurira nenhau yavo, ndiri kurwadziwa nemweya nemwana uyu. Uyu ndiani wako? Mwana wehanzvadzi kwauri ndiani? Mwana wako uyu mwana uri baba kai uri tete uyu mwana andizvo mukunda wako uyu. Ndiri kungorwadziwa nekuti zviri pa katimbotauretsei siri yedu. Iwe manamatira wanga uri kuita nehondo wanga uri kusangana naye. Unoziva kuti iwe zvawakasangana nazvo hawana kusangana nazvo. Hawanaka ndochokwadi chada kunyatsa kupupurirana kuti ipapa makamira makatodai so pane imwe difference iri pauri. Hoti yezvinhu izvi iwe unoiziva but uyu haizivi, uyu haizivi, uyu haizivi. Mwana uyu haidini, mwana uyu haidini. Vakakwana kutoya musha unzi taure kuti ndinonetsa kutomudhura newakadziwawo iyeba blacklist number kufonera ukati vanhu vekuno kuti ndinomira mucha blacklist ava matsotsi aya ndinozviziva. Ipapa apa ndaukudza one secret havawirani bamatsotsi ipapa matsotsi abudirani pachena. Uya anotamba dzake ega, uya aitamba dzake ega, uya aitamba dzake ega. Asi wakadai so munhu anga achibonera maningi aonemerwa nejoki ndeuyu. Makabvunzisa rinofamba rumwe. Ipi? Muri fambiri? Kuti magumisiro njani? Vo. Koiwe dzako. Hapana. Koiwe dzako. Dzidzo. Sondra pera tufambira dzako. Sondra unoita ndidzi. Ndio ndiyo nyeti ya mafuta. Kakasiyana. Asondra pera tufambira hivi. Sondra unoita pale. Saka tutoka tumushoka gadzirani. Chaita tumushoka gadzirani chi. Chireka ndikudze musharukwa. Makasirwa bhachi nehuriri. Hautongoendi kwa baba mkuru baunonetsa mako. Uyo makasiya kujenya utotsvawo nemi autohlawo inini. Muri matsotsi ari kuhlanana. Ende iriko. Ende zvamunonyepera upunguzo nyaya hezira inozirikana. Ngozi yangeneswa pane uyu. Niye anga ufanira kushaya musha uyu kuti zvinhu zvinake. So uyu ane musha. Uyu apisa. Ende hondo iyi aidzinga nekunamata ndonyaya yawina. Achichemera kuti chokwadi ngachibude pachena. Nekuti paaitaura nepaiuya achikurukura mumusha maimuona sechikorobho matsotsi. Imba yake ikazungunuka kusara nekatambo kudai. Hanya nekeya naye hapana. No. Ndinokumbira kubvunza zvekuti kuchimbira kubvunza nekuziva chikunzi ngozi ingozi iri. Yes. Wakaurayiwa ndiani? Ndichakuudzai. Inokwana nguva. Handiitungamiri. Ndinokupindurai. Asi maoko ababa wako haana kuchena ba. Wazwa?
ndinzwisise ndokuudza kangani kana maoda tichiudzane chokwadi ngatichiudzane chokwadi this time up. Haana here kunge achichema nemi achitaura nemi uyu musha izwi rekuti iwe unoda n'anga Sterling unoda tumaprofita vaibva kupi? Ndipindurei. Is there anyone who is feeling yekunzwa kuda muprofita Sterling? Why? What for? Ndichitadza kuda mari. Ayo kandiva mhinduro vanai. Kana paine wakaguru kuzviita. Aiwa kungoene matambudziko ari kumba vaiuya nawo. Kana paine kuzviita matambudziko emba vaiuya nawo. Imba yake yakamunetsa kuti isvike paini. Matambudziko wakauya nawo kumba zveshuwa. Vakubva wabereki wacho achibva kumurume nauinya isataurwa here kuti ane mweya wemunhurume uri paari bhisai hondo iri pane uyu. Is this secret? Ndiri kufamba ndichibata dare rekuti pane mhepo iri paari, pane mweya wechirume uri kunetsa pamusoro peupenyu yakati mhepo yechikwambu. Mutanga kupindwa nhasi here? Kana mauda kuti tisunungurane kuti nyaya ibude pachena, ngatibudirane pachena nokuti hatiwandirani makomrades because hatina solution. Ipapa hatisi kugona kupadaira because tanga tiri vaduku kuti nyaya idzo dzaita. But unaika mukaona mwana achibva kumurume achiuya achigogodza kuti handisi kugara zvakanaka. Wakomana zvinhu zviri kupisa. Wakomana zvinhu zviri kupisa. Aidii kuenda kudzinza revarume wati atotokonyana neyo kumba kwacho. Zviri kuratidza pachena kuti hazvaida kuti imba yemunhu iite sei imire. Handiti? Tikuwirirana here. Chinhu panyika panapa chisingadi kuti imba yemunhu imire chii? Hatibude pamhene. Naichi? Ingozi kana kunzi mukazi wechikwambu. Zvapera izvo. Saka musapedze nguva ba. Nyaya mama ibvururudza imatoti dzawira mutsonda takutoenda miswe mudenga. Zvaramba. Nguva yekuti chokwadi chibude pachenaka yakwana. So hamuchafukidzi mbambaira yakukurwa nemvura yapamhene. Yanguva yekuti chokwadi chibude pachena. Sunungura itete wenyu. Mungagona kutarisa muchiti uyu mwana zviri kune uyu. But even this one anokusomboteraru. Ende chanda kukuudzai. The true secret is mumwoyo make mune bundu yako. Ane bundu rimwe raainaro raasiri kugona kuti akubuditsirei mimi wehama. Mangwana muchazoita ngozi yatete. Yakanaka ari mupenyu so, but the day raanobva namaziso ake muchazotwiga mutoro pamusoro pemunhu uyu. Nokuda kwemukanwa zvichibva kwakadzi wenyu kufamba netoro iwe pausvika paupenyu hwake kusvika kuna baba wenyu. Hanini mbona wegampini muri matsotsi. Hamuna kufunda makafunda. Asi baba wenyu anga neutsotsi. Kuzofa kwake akafa atambura futi. Zviri kunetsa chokwadi chifanira kunge chibuda pachena sei tobuda pachena ba. Ndinokuudzai nemabhotoro acho paumba penyu pari. Nezvakaitika kumatangani nezvipfuyo zvenyu ndinokuudzai panapa nhasi. Asi iwe ndowasara wakatakura nemutoro wacho. Iwe uri bhara. Saka zvauya mwana wako. Asi uyu munomo wenga inyasairwa chokwadi chekuti zvinhu ngazibude pachena. Uyu. Enya. Timboengani. Muruwirirana. Mira ndikubvunza mubvunzo. Muruwirirana. Kana tiri pamwe anotora here muprofita anoyaka kugadzira pamba pake uyu asingazivi. Are we together? Apindura kamubvunzo. Saka muruwirirana panyaya dzei. Imuri Rwanda ndinoda. Oi. Mina mato iri pauyu ungoiziwa. Wachiti uwirirana ndaira kai. Hatizozvipa kunhu kana achimira pachinzvimbo chake unenge undoti zvetiri ko iri kwako iwe aruziwa here ungaziva zviri kwangu ngei muri wana wenyimo imo asi uyu munoti kana ari kuya kumusha ari kuya nemaproblems ari kuya kotipa matroubles. So who is responsible pane uyu? Tinomutambira tichitogadzisa
muigadzisa nyaya dzacho ko nyaya dzebhachi riri pamusoro peupenyu hwake ndinoendeswepi muri uridzwa panapa nhasi wadoti uridzwa panapa nhasi awa ndoti apa akaenda kuchechi kuona matimba kwaakagara tinoziva kuti chimwe yachitoripo ngechengozi chikwadi tati chiri wafana ko mufundisi akatichi mai nababa ndo waenda kwetati tiri wafana tiri kuzvikoro ana umbouya ri achikudaidzai kuti vana baba tiri kukumbirawo kuti timbofambe tese pamwe chete makaenda kupira chokwadi makaenda here uyu ari kuti uyai tifambire pamwe chete mbonzwawo zvandiri kunzwa kuti zvingi makaenda here iye anopupura iye unodipupurira kuti ndakati handei mamadi ngataura ndakati handei ndakasangana nedambudziko hapana mwedzi miri dambudziko rakandivinga muri muhope ndakaenda kuna ana mukoma ndikanowataurira ndasangana nehope dzangu handinoita 3 days vapaita munhu akayekwandira akabudirwa achitaura kuti woenda kumadzibaba ako anokurerutsira upenyu hwako ureruka hauna kwaunoita neupenyu kana zvito zvakadai ndiri munhu anorima zvakanyanya sani nachandinobudisa ndinotorima zvinoita mbiri asanaita izita saka kufanana nekurimira mhepo yenyika kundoita field day ndikaudza mukoma wakazvinzwisisa nyaya yakaiswa mugrupu refamily ndakatanga ngotaurwa nepamwe kusvika ini wacho ndakaita futi give up ndikati aregedza enyu ndichambonamata dzemanavatira ndakaita fakutanga kana kusiya zvakadaro handina kuzoona zvemunhu akazi asi mukoma wangu aine shungu yekuti ngatifambe dambudziko kunoenda unojeka kuwanin'ina nekuna nasisi wekuharara wasobva zvichirewei kunzwa nemutorwa waasina kufumbira anobva uko akatutwa nemhepo yakotaura kuti shamwari ita zvakati nezvakati nezvakati chakasunga upenyu hwake chii ndakati handei right asi vamwe vari kudududza yakusvika pane nyaya irutaurwa neuyu kuti tikabvisa pane uyu ekuisa panani wamwe uri kuzviziva shoko iri wanaro ndosaka vari kupindura chi ocho ine ndazvitaura apa kuti pane zviri pane wewe zvamunofanira kumirira imi mawana baba woneika wana baba isusu tiri vanhu vatema handizvoba kukasate tauda hachisi chinhu chinoshamisira handizvoba solution ngeyekuti kana paine mutoro uri pana teteka ngaubude pai pachena then kandira nawo zvotopera ndakati sekuru ndakati handei batisa baba hauna kupedza basa nekuti mhinduro dziri kubuda mugurupu dzakarwadza murwari nhasi moto wakubvira wakupisa nekwese kwese wanzwa kune vakagarika hanzvadzi nevanun'una venyu nevamwe vana wanobva wanafanika uri kugona kunamata stereki kunga urifamba namwari ari muhomwe apo iri nhema ropa rinoda kutsidzwa neropa rinoda kutedzwa nzira yavo imimi mukarowa mai nyangwe munamata zvebhuruu kana pamusoro kuita kwamira pamusoro pemuchinjikwa weroma uya solution kuenda kwana sekuru muchiobvisa malipwa nyaya yapera munogona kunamata for 10 to 15 years nyaya isina kupera apanzisa ndemusha menyu mune pfupwa futi musha menyu mutori nepfupwa futi kune nhau yemunhukadzi isina kufambiswa zvakanaka ai tinozodhina nayo tayamusha menyu kune nhau yemunhukadzi isina kufambiswa zvakadini zvakanaka ava zvamunovatorava washandi ndizvo handizvoba wane zvawanoda nezvawasingadi ndizvoka musawaitira utsinye kusvika pakutandara ndizvoka kusvika pakushungurudza poto kana bhodha yake musingafambisi nenzira inodini inodikana paradzai nhumbi dzake nenzira inodikana yekwake waripo nai angave mai taurai chokwadi chaakanzi azotaure nemusi werufu musabhabhadzira seutsotsi hwakaitwawo kune utsotsi hwakaitwawo usina kupupurwa chokwadiba hei
yambuya garai patsi mutauri nana mbuya wenyu garai zvakaitwa mukati medzidza zvinei kuti iwe muka mako asi hausisika yekuti wakatenga uchiti abvunze pamwe zvingaitawo here kutora mutoro newe wakazvibvumira newe wakazvibvumira newe wakazvibvumira zvipi zvatakabvumira mbuya handisonzwisisi zvingaita here kutora mutoro kumu handisikakurambidzi kuti uchingete ndiyangu wako ndiripakuta zvingaitawo here kuti muwa masise mukati medzinza rekwedu kutaura nyambuya matongo kunzi makamuiga mudziso chingabuda uya vana amai vari ku vasara vari amai vari vasara ari amai vari kure vari kubocha kusha kwangu manotika munao tinoona zvekukumarira muiterera muchaenda kunovatora mugovagadzika mugopindurana navo saka muri muda kudzoswa kumusha kwenyu mbuya mhai ndazwa chiwa kuita mukati memusha chiwa tazwa muri kuti mbuya aende koigwa adzokeswe kumusha kwake here haana dzinza dzinza racho rakauya rikati hatagadzira zvanaka dzinza racho vakauya vachiona pakaradzikwa mwana wavo nekuuya kuzomuiga vakazouyazvo vakamugadzira vakati zvapera handizivi mhai kana muri kuona paine pakabhenda tinovadaidzazo toita nyaya dzacho iwewe dai ndakafa ndiri kwako ndowigwa kumukwamo zvobuda here ini ndiine kwangu nguva yacho kufamba zvainetsa zvaidei zvainetsa kufamba hazvina kunaka hai zvazvina kunaka hazvina kunaka ndakatsamwa wakafarani mbuya mbuya mama wedu iri kuti kuziva varutaurwa ndiambuya ambuya amwene mwana wangu chii changa chakubata makawirirana here kuti awe apinde mumusha ambuya akachemerwa ndiri mupenyu angu dai ndanga ndiri mupenyu anga asingapindi ende dai ndanga ndiri mupenyu zvanga zvisingaitike zvakadai koimimi akachemerwa kumba kwenye kuda kwenye asi kana munhu afa anoendeswa hana dzinza hana dzinza makabatirirwa chokwadi makabatirirwa chokwadi pasara ari amai vari kupopota hawana kufara nayo chokwadi magara chiripo munowo nyaya dzenyu kwandiri nditi chokwadi ndovandatarisa chiripo chizukuru chokwadi maenda chiripo kunochivhingaidza kune nyaya iri mumba zvingatingakubatsirai sei ndikakumiririrai sei makati asi dai wakatenga wakati ndakaenda kunotenga mheno kunyika yekupi iye sindazvibvumira kwete mumunda mari kuti mwana uri pako pekugara apa kuti iwewo pako pekugara apa hachirewo kuti wigaiwa naambuya murusha ndipindurei makawirirana here
kusvika pakuiga vanhu vanenge vawirirana mhai. Vasara vari vana mai yanga iri nguva yeCovid havana kana kumbouya, hatina kuzwa vari kumbotsutsumwa, asi kana wakashatirirwa mumwoyo. ndindakati muwe Ichaiso. Sekuru. Taurai nawo muchichi. Sekuru. Ndombokukumbirira mumbotaure neavo. Ndakatarisana nechiwani. Ndakatarisana nechiwani. Semunhu mukuru. Sezvo mamurombo ndinangadiwe. Ndizvo sekuru. Kuri kutaura uyu. Mai vari kutaura. Vari zvinezvo nokuti ndini mai vakabereka ini. Vari kutaura kuti makawirirana here. Tigambuya mumusha. Takawirirana here baba kuti. Ndasipo. Makawirirana newanga waripo. Hatisvika kuwanda nemunhu. Kuwanda mumunda yanzungu. Tiri pamhene. Ngatimboti zvimwe zvinuka. Ngatimboti zvimwe zvinuka. Pakabhenda pakabhenda. Tipiwe gwara rekuti tigadzirisa. Inini mazuva anoka ndakufira chokwadi. Idiko. Handichadi zvekumboswera. Mazuva asara mashoma. Ndakuvera kwenda. Handichadi zvekumboswera kumbonzvenga ba. Ndakabvunza inini. Iyambu yaitira ndochiipoterera. Toti hatina kuwirirana. Takaita zvakanga zviripo nguva yacho. Maiyo hatina kuwirirana nevamwe bachirwa. Wakaita zvakanga zviripo. Ndakudawo gwara rakuti zviite zvakanaka. Wangani wakafa nguva yeCovid. Vantu vakaendeswa kumadzinze kwavo. Inira ndichikutaura chimwe. Nyaya ingeri. Nyaya yekungoti. Zvagara zvakaroma. Mai wako sei asina kuti aiwa kwete. Aiwa azviite. Wakamboonei nezvichiita. Aiwa ngatigadzise nyaya dzekuti amai waende kudzinza. Sei we wakamhanya kunorwara. Uchanipa pandakagara. Hapana mhosva. Ndakungokaremera. Nikuye nemuteo. Tikaenda. Madzapedza nguva. Ndiende. Chamuripa. Handizivi pamuinapo. Mumbomupa. Aiwa. Ndoenda. Tozobatana. Tachabatana. Because pane nyaya iyi apa ndiripo. Magara muno nyaya dzimwe. Inini ndagara nditori nyaya nyenyi. Right. Ndirano neyangu. Pane ndau yandataura nemi vakomana. Ndikati mumusha menyu mune pfungwa yemunhukadzi. Pandabvunzwa nemusharukwa uyu kuti munhukadzi upi. Ndizvo. Mangoita munyama wekuti ndiri kungotaurawo nemi ndakaita so pati ndine dambudziko rekuti zvinenge zvakupisa pichana. Varume. Very sorry. Muri matsotsi. Asi murume wese. Kana ndikanzwa ngomziwa here uyu ngombopuka nemabhomu nawo zvichivingana kuti uya andiriziva. Asi mambo kana azogara pasi anyatsotarisa. Andozora matsotsi hapane nyaya yapo. Zvingooneka. Handitoba. Pati yangu yekuti tibude pachena. Saka nditanga kutaura nezvenhau yaamai wenyu. Pana amai wenyu pane pfungwa. Murundwa. Muri kuona mhepo iri kubuda ichikubati ichitaura nhau yekuti makawirirana here. Imimi ndimi vana, ndimi wakutotonga musha, ndimi wana baba. Asi chokwadi chiri kutobuda apa ndechikuti hamuna kutowirirana papanhau yekuiga mutorwa mumusha menyu. Ndo chokwadi. Ngatisawandirane. 1 + 1 = 2. Nyangwe zvazo wazouya nhasi wachiuya koita hawo chinhu chawo nekuti ine pane imwe situation yekuti tichadini ngatingoite zviripo zvitidarike. Asi matare erudzi rwenyu ari kupikisana nezvamakadini nezvamakaita. Tinokunda here? Hatikundi nekuti pari kumberi kwedu wakatsamwa. Number 1. Pana amai venyu pane nyaya. Amai venyu vachirwara vane mashoko aidi kana kunzi abude pachena. Asi hamuna kuabudisa pachena ba. Why?
wenyu pane bundo apa, pana mai wenyu pane mashoko apa, apa pana amai wenyu 1 + 1 ndi 2. Ngationesanei tibatsirane. Zvino chinonesa nyaya amai mai, iwe ukatadza awese wasvipa ukagona wese wagona. Mwana wenyoka chii? Inyoka. Munobvumirana neni kuti pana mai pane masoko? Makabuda here pachena kwana sekuru, makatenga keni, hamuna kutaura chokwadi keni. Nyaya mai yacho yakurotesa mwana uyu, achishupa kumwana uyu, atuya mumusha achikutaurirai, muri kuitambira. Kadairanika pameni ine madivisions. Haisi kutambirika. Gudu. Zvinooneka varume. Nyamba ikaita madivision. Umwe akanokora tsoka kuti ngakapfeka kunetsa, umwe akatukawo, umwe akatiwo mai muroi, ndazvibata kumastowe kutaura kwemazuva ano yasirogani. Ameno zvamakaitira namai wenyu ndimi munozvidini? Ndimi munozviziva. Zviri mumwoyomo. Uyai muponeswe. Wangaroorwa here vana, imi makatuka mubvuri. Vangarooreka here vana, imi makatuka mubvuri. Ukakuzi kuroiwa kawo, asi kudziroya. Matema demo pamukonde matosorwa. Mambo ndikutosorwa. Mambo ndiani atema ndini mambo ndikutosorwa. Ndomena ichemedzike. Sana baba munofana kugara pasi. Chimbomira ikoko. Munofana kugara pasi. Akanatsa, akatadza, umwe naumwe nemutoro wake, akabambudzi, akatuka mai, akaita sei. Ngatinongedze utadzi hwedu, tizvipire kunana sekuru kuchiri kwedu. Nekuti tatanga imbori papfukwa, patinozopa papfukwa kuenda pangozi. Inopinda kusvika ikoko. Nekuti anongotanga achati tsunye isepo kuti mwana, nebo ukazobhekana mbama. Wana mai vanodava. Hapana sinonenwa mbama nana mai batedzi pana. Panyatsa kunguza. Asazopedza kunyarara kumwanangu. Waitsemurwa. Kana nechihuni chine moto. Handizve. Nyaya mai munoizwa. Makaita sei mai? Ndauda nungoni makaita sei kuna mai? Akaiwa munhu. Yehu mai. Kwete yeumai. Inzeumai. Puza ng'ombe dzeumai. Hafu wana mai. Amunoshutoko. Aiwa. Asando dzenyu. Handina kuione isu wana, asi chikaitwa nababa chaitwa nesu. Ingone uruziwa shona yakanaka. Baba wenyu wakasiya 28 rooms kwarane ngeani? Ngeani? Ngenyu. Kwakasiya mabhazi ngeani? Kwakasiya ngozi ngeani? Thank you very much. Akasiya ngozi ngenyu. Akasiya marori ndenyu. Ndasvika paya. Kuti baba wenyu ranga riri tsotsi kanga kaoma musoro kamukomana kaere kakasitiro. Asi pane wana pana kuti anodzira yacho futi akaoma musoro panika pages. Nguru masimbi unosimbi. Kuti ushaiti wewe ba. Unogona kuzotengeka. Amen. Zvikasadaro. Ndiwo chatodza baba iwewe. Idiko. Asi oneka ngatigarei pasi. Ihonzwa iri mumbai. Pachabva nemhepo. Chinovhurira mhepo. Hamuchachidini? Hamuchachizivi. Mai wefanira kunge iri mbere kweri kuti vharira. Iri kuvhara irapo. Ndaro iwe. Mukristu yonamate pamba pedu. Nekuti isire mhiko pamba pedu every day. Toadza matiro mugomo kurara muri kutsanya. Pedza huni dzai mambo mutadza musango mahara. Tsaki matsotsi. Uri matsotsi, wane matsotsi. Kana ndakutaura kwangu noti wane mabhinya mai. Mabhinya. Kana ndaka kwangu chaiko. Saka chokwadi chiripo chandawo ndipendere wanangu makasvipa. Zvino izvo ndikuti makasvipa.
Vanoda tisunge tsvimbo timvure uyakumba. Tiputitse kademba akatiri mba. Kwete pane vanhu vetse baba nemafoni epera kupera nikona. Muona takandonyanga rafanike nyinyi. Mwanozozviziva manje. Asi chokwadi chiripo ndechekuti wakomana makasvipa. Kana iri kumutaura ingozi kuti hatiri kuiziva bani. Inozivikanwa iyi. Ndikaitsvike yangu ndamugiya ratotera. Tinosvika pane anza. Apabata. Apa ndibobeka. Inini ndikuwanzoda kupupura izvo ndoziva. Mombe dzamai dzakadyiwa. Musha. Ambwira munin'ina wakawirwa. Zvisina kuwirirana nesu. Neni ndiri mukuru. Handina kuwirirana nazo. Aibva ndandisipo. Asi ndakataura kuti ndikutorerei bhodhi nguva iri patinoda kuti uiga mangwana. Mangwana upi? Pamusha ndakataumana vanhu vane polisi. Polisi inongofamba nyika yese. Dai mananga musha kwavo. Vanhu vakabvayo kare kare. Umwebva patende wani. Kusvika pamusasa motoiga munhu unotsoka. Izvotouzi ndizvo ndinoziva inini. Hazvina kubuda. Hazvina kubuda kana ndikutaura chokwadi. Chingoitawo kuti ndisateererwewo kuti pana mukoma. Kana kuti mukoma wati ndochinondinetsa. Ipo papa ndakatotaura kuti ngatifambe nemwana ucho. Inini hazvina kana zvinhu zviri kutopisa zvekuti ngatifambe nemwana ucho. Hazviitiba kuti inini ndisimuke nemwana wetiri wairi. Tobva taenda pangodawo umwe kana kuti takaitawo wairi. Mangwana kunozonzi iwewe natete muri wangani? Muri vaviri munoenda kwasitori muyoromba muri 2. Saka hazviitiba kufamba chinhu chemhuri. Tiri wairi neuyu nyangorwara. Ngatibatane tibude. Hapana ukabuda. Asi mina mato wako wanzi ukashama. Fire spirit. Enda uwedzere mafuta. Inini ndingoti zvinhu zviri kutoenderera mberi zvekusawirirana. Nepamusana pekusamboteererana kuti mukuru ndiani. Makasiya zvakadaro kuchema. Makasiya zvakadaro. Kana muri mai wangu imini makasiya zvakadaro. One comrades. Yazvimbira ngatichidaiso wakomana. Pandataura kuti makadai parallel line tasvika. Atimbodairani wana kugwana ndaira. Tasvika. Chintaurira wangu kuti kwanzida kugadzirisa urwere hwemwana. Tokugadzirisa sei makadaro. Ndibatsiro nepfumba. You are form 4. Ndiri grade 2. Ndio kuti ndikufama wanga tiri pamwe. How? Tiri kushandisa spana nambani? Ndubujani. Asi chandinoda kukuudzai, ukaona wana 5 wasoda kuwirirana ba. Pane anekasungira, pane aneka something. Kanotya kuti ndikadai neuyu. Mufunga neuyu. Ndinganda kutaura kwedu noti anenge ari super power sanga. Asi wakomana. Tikanga tazogara. Maoko enyu yanga achene. Kana ndichitaura kuti kuchena, ndinotaura kubva pamabasa nekuita. Uyu nditete uyu. Kusatodaira banyaya yake imhosva. Number 1. Ingozi automatically 10/10. Pati mimi murubara unasikana pati mutosero mdau ya mabashi. Imuno mushunguza mamabashi alipo. Achazomirira ere mwanasikana wako. Achamirira ere uyu. Come. Nasi mamudaidzaka. Maona tabatsire uyu. Asiye pari kuyakotaura. Are you attending him? Apinduleka ukomana. Saka benzi ndiani? Teni mukati wechiremba uyoti batsire. Apa tina mari bamakaisa maoko muhomwe. Mari yekuti tigadzirisa tina mari. Sorry namo panamo munofane namo yenyu makomrades. But nditola shamwari.
rowafofa akona kujaidza rikaonetsa pane uyu chete kuti papana paenda mune wana wawo mangwana ngwatange kugwina ngwatange kukarara fofa kana pana ari kumurume ngadzoke 50-50 uyu muregerere uyu siya chiri murume fofa iwe naona matesteric moto ndobatsira magiya kuti apfuti pane pamwe pokuti mombe kana dzirutadza kudhonza dzinoda hasha kuti dzidhonze takashaya mari mafambiro ataita sekuru hatina kuziva kuti ndo zvatichasvika kwatikumba kwenyu hakuna rudo tinogadzirisa sei kusina rudo ndiudze hamusi kutowirirana hamusi kutotsikirana muri matsotsi iwo rutamba dzako yaitamba dzake yaitamba dzake mushai 1 imagine ndini baba wako iwo uri kuya kwamadzibaba nzira uyo ari kuenda kumachawa uyo ari kuenda kwandunge uyo ari kuenda kwasitore zvese mukuya kwainzamba mangu how do I feel ndokondorani iwewe mukadzi wako akawana varume 10 pamba unozviaccepta here that is what you are doing dzinza rizi renyu muri maroja wakomana rine waridzi rine mutemo hakuna musha usina mutemo kana muti mune mutemo ukasabatira unodonha kana kutere tinogomera kuti pamba wasagomera kandi munhu apa muno vanhu vanokudzwa kuchechi apa munofundisa zvekwewamwe muchimiramira fana kufanzi baba nhinga ngogadzirisa aiyogadzirisa zvekwenyu muri kusoda here kwenyu wafundisi wakapusawo bhenda yangu inini weshiwanu ini notobatanidza madzinza inotokubatanidzai kuti muwe nenyasha ndosaka ndakuti haarapiki mwana wenyu kana pasina rudo nekuti tichaguma iwewe wakutora mwana wenyu wakufamba muri wangani 2 1 2 3 uwerekere mangwana euya kumuka kudini akudaro kuende kukudetsa iwe hauyi unongoripunguruza so tafanike chinoi fanike ndamuita kuna tete mwaina tiri kuti zviri pana tete out zviri kune uyu out tida kuisa mumaoko enyu ana baba iri gango renyu tibatsirane tidabatsirana nemwe kana baba akasiya nyimo ziri kupisaka ngatibate isisu wana baba iwe mbobatawo toita anza apa wonewa muri disturb ari kuenda mba make ndiana chamu so munesa ruseka ndiana chamu muchaita here eni sori kana token resori kana bhurugwa haro kana petikoti yamunomutengera ende unopindura mendo wapindura hameno mai wacho akarorwa diya ari kumurumere hameno mai wacho shako akandoziva kuita bhuru basi chaivafuta akapedza otherwise tikazodzika nemidzi yacho pamwe nekurorwa mwana anogona kasina kutororwa pakana kusina chakabviswa pabuti tikazotidzikise geje vati anyway zvinowanika ngatigadzirise mushamudano chipanganai 1 2 3 tinoda kuuya kumba kwenyu iko kusingasviki asi rimwe dambudziko ratichasangana naro nderekuti misha yenyu wamwe makanopfeka matrauzi muri panapa muri mapitikoti gavhumende mungotongwa kumba saka pane nyaya manje handichazivi kuti wana baba wasara kumba misha wataurira kuti munotongwa musarambe ngenyu bati munotongwa ndosaka ndikutoona kuti tine point number 1 yekuruzhinji pada usodzokera kuna ana baba wamwe wasara kupi kumba kune nyaya todini alright chidzike apa mubatani wana baba mutipe answer chizvezvi 2 minutes kotanenge apa ndambani ndani pasi iyati ana baba tete amboipe yona muchidotaura nawo maiyo muri udenyi mai waruziwa ndandati kuti ndionovhara zvidare pamwe ndakudimbudzirani
taura nyinyi na tete uyu ari pano. Zvada kubata wakati moto wacho unopisiriza. Munaita bishimbisa we. Atinoda kuuya basi. Atinoda kudubura vatumbira turi kumba. Sinombobvira kuti gogo mumusha anombogaramo haana kana hembe yemumusha sikokotura mutoro remodai pamwana nokuyasi kwangoramba ndizviziva aramba matsotsa abata mwana uri muremerezere izvazvia iwe ndomanhero kaya yanauya sinzi kwaitsana mvura chaizvo tatuye muomberero mwana amboivarama wese iwe uri kuyaka uchifadaya zvinotaura kuti kufadaya naakadzawo mudzimba kufadaya kamwana wangu achitambura zvinozotambudika iwe wangu usisafanda kwai kufadaya kufadaya vachishandisa ropa iri zvasikuziva ndikafunga ndakadai ndamo izvo ndibhipi wangu ndipidza izvi zvarina ndakataurira ndikafunga ndakadai ikoko nditaura chokwadi sekuru ndiri kutaurira ndakapeta nazo ngobva kuti ndati imomo mumusha inini ndinogorizha gorizha hapana pawangati umwe kubva nhasi wachava wari pamwe chete ngataro zvinyepa unokuziva ngarakatozvinezvikenda but maisho inoshanda notinaa kurima zvoita ma7 bills ndinozikuronga ndinoni mawatermelon odzadza 15 ton but marega notenga ndozomona ndisa ndengori muchikwereti what I did kurarama muchikwereti ndoenda mukuomere bandoita zviri kuignora for sure ndine ari kundiitira mukwesi mai vakadzangu dziri mundanga zvavandavati vane mune mune 7 ndiyo manokueza ndiyo akatadzira Wana baba we. Isho ndi meeting matari makuru mmozo. Omesera mwana kuti ngoti ndiwakabarwa kunze ngaiti chinoomesera. Kare pasati nyenyi. Uda kundipindira ndikakwedza mwari nezvandichataura ndavakwedza une wairi waunodini une watatu asi une wairi waunodini waunoda waunoisa apa aiwa hawaoni nhamo hawaoni chii
aiwawana apa asingakukudza kuda kuwaona nhasi hamukuzosiyana kudai chadaidza vamwe venyu vouya muri pamwe chete kudai bcause ndaona mati hamuna kuzobatika ndichaudza asara ari mani pandakagara ndichawadaidza handizoti muchavirana kuti chii ati zviri kudini zviri kundirwadza unowadini unowairi waunodini ita huku kana kuti kwete mhani Vana ndinovada wese. Unovada wese unoitira zvakafanana Zvinozosiyana bedzi kuti umwe anenge asi padhuze neni. kana asi padhuze mwana anoitawo zvakafanana nezvewangu mwana ngaasatengese matomasi iwe wako aiwa wangoti motora hai chipo chake chechizukuru changu moti aiwa wawanaoirawo ende wanaoirawo chimondibvunza pane musi wakambochitsvaga ichi Chizukuru chenyu chaakumbondituka mhai chizukuru chenyu chaakumbondituka. Sori zvako ndiri apa ndinoona zvese sandiye Saka ndanda kuti chizukuru chanyu saka ndakuudza kuti zvakadini. sori zvako sandiye aikutuka Mazvita mhai ndaifunga kuti ndiye uri kundituka. Ndamuregerera Alright. asiriye. Ngatifambei mama. Onai. Onai. Ini ndira kuvhara dare. Ndabva kure. Ndandakamirwa kuti ndibatsire vanhu mazvita mai. Tapanzwa. Iwe ndio ngori padhuze na baba iwe. Ya, ndakati chovei ndiri padhuze. Iwe ndio aidiwa na baba kazokasiyana nawe. Handizozivi kuti ndizvo aiita nebaba kana kuti asinda aigara nababa. Kwete ndega neumwe ari parara. Alright. Padhiri remwombe dzamai apa wakariziva kaiwe. Kuti baba Padhiri remwombe dzamai unorizivaka. Pakafa mai makaudza here vana sekuru kuti mudanga masara ng'ombe 7 kana 8 dzamai. Baba vangu vari vapenyu vaipindura nyaya dzavo pakafa. Imimi sevana hongu baba ari kutobira vana sekuru. Makabuda here pachena kuna ana sekuru. Mukoma wakataura wakashaya tsigiro. Hongu. Uyaisapotana na babo. Andaisapotana na baba sekuru. 1 + 1 = 2. Kana wanga usingasapotani na baba makapaira vana sekuru ng'ombe dzavo. Nanhasi mawapaya. Takadzibudisa baba akaramba nadzo. Vamazodi. Takazondobudisa yakanga iri kuda kuita zvira. 1 ka 7 badzaenda upi? Nhamba yadzandiziva dzadziri ngani. Ane ndimaifudza ine maigara paumbaka. Asi dzaive dzababa kuti ndizoziva kuti dzamai ingani dzababa ingani. Handaizoziva baba ipapo sekuru. Saka muchaigadzisa sei yemwombe dzamai? Kana paine vane ruzivo vachataura kuti tiigadzirisa. Ko uyu paakataura kuti chokwadi mune mombe dzirimo sei musina kutsigirawo? Sekuru papa ine vakuru kupfuura isisi. Wapi? Wanga waripo. Wapi wamwe mukuru ndeuyu? Kune vamwe mumashure mavo varikuona natete vamwe vasikuba. Saka makarangana iwe wana baba nana tete makarangana ubira wana sekuru. Mukabira mufi nekuti mufi adini? Anyarara. Ndikati ndakaba ine handingabi. Saka nanasi mombe dzana sekuru makadzi. Saka tati chaitwa nababa chaparirwa isisu. Alright. Saka makawapaira wana sekuru. Vana sekuru vakangopiwa mombe zvirangu yakanga iripo. Nanasi. Saka ndambokubvunza mubvunzo dzanga. Dziripi mombe dzakatengeswa? Nani? Nababa. Amai yao mari yacho. Baba waimwishandisa iyi. Wachidi.